Nyika ye Zimbabwe, naka ye Zimbabwe, rifare Zimbabwe, rumabo kwe vatema. Kana kune vamwe mamwe marudzi vachenava vane shungu dzokutibatsira vanofanira kutibatsira pane zvatinoda kutibatsigwe kwete pavanofunga ivo nokuti inonyika ndevatema zvino tinowana vamwe hazvinowanikwa hazvo kana mai vakatakura mimba havazi kuti mwana wanichabereka ibenzi kana munhu kwai unozovona vaberekwa asi nyange riri benzi unobikire sadza saka namapenzi edu tinongochengeta achingoukura tichichengeta asi tinenge tichiziva kuti nhaka yenyika ino iri mumusangano nenhorovondo hwakaunza rusununguko mukati menyika ino zvino iwe ndiwani unoti haiwa vachauya kubva kuWashington vachabva kuNew York vachabva kuParis vachabva kuLondon kuzovaka warasika kana uchirota kuti zvichabva ikoko haiwa inda kubhabhatidzwa bhabhatidzwe chiedza chiuye kwauri.